zvisei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatikuita kudai. Jesus, who knew kuti muratu the rarest muzuva ranhasi vachange vachibuda vaine munhu wamwari Jehovah to the Javist budi prophet PassionJava. What? Izvozvi vanhu izvozvi kutaura kwatikuita vanhu vari kudhomesana musoro kudai. Zvikanzi nevanhu muchadzidza gwenda unotevera kuti mind your own hokoso. Maive muri mubishi muchiti team chikiti, team Kid family, team twaba, team Sequoia. Mona manje iko zvino vanhu vari kubuda vachidya mazepinekisi vose vachipedza vachidya nemasipadzi vachibudisa uyu munhu wakanokura uyu onokura uyu akanokura uyu onokura. How is the feeling for the people? Vanhu vari kubuda vachiita masikiti vese uko vachiti munhu wamwari Passion, where are you for the people of the peace? How is the feeling right now? I don't know the feeling because pakambeta mateam pakaita bongozoso painternet kani uyu akatuka kati yesiyana neni zvinhu zvangaitika gore rapera munhu uchiramba kuti ina handizivi iwe uyu akati iwe unoziva uyu akati siyana neni uyu akati manje ndikati zvina kushata. Internet inonakidza. Hino nhasi vanhu vanosvodirepi singazi kuti it's Twaba family combined or the pact of Cat family and the Twaba family kubva ne2021 mapact akawanda ari kuitika. We've got Dog family that united neCat family. Now we have a Twaba family yaita unite neCat family zvakare. Kana zvina kushata vachiti tikuenda kuairport kumbondotambira Koffi Olamide uri muno mukati menyika yeZimbabwe. Tochionana navakomazodwa varipo zvakare kureva kuti this project ndofunga ine vanhu vane mari mukati vakati we want a project like this in Zimbabwe. Anzambona vakomazodwa vachienda kupi kuairport kundotambira mumwe artist. I've never unless vakamboinda kuairport vakomazodwa asi hazvina kudarikawo nemasango zvikandisvetuka. Nhasi ndavaona variko vachimiramira ende it seems as if vakomazodwa kam ndo kuda vari kunyatsa kuda kuona kuti vachandovatepi ivava vana Koffi Olamide vachadlei zvinhu zvose zviri right here what ikoko. The speaking of the English is the people whatever ikokoko maonera ndaita maeyes ndo aona saizvozvizvi kuairport nekuti ndanichiona vachifamba singamboiti kokoko vachitaura vari suri sakuda ndo vakapiwa responsibility yekuona kuti zvose zviri muorder vanhu vasazozvitodedza because Koffi Olamide munhu uri unonzi ndo vamwe maguru legends of the music ivava vane kuchukucha chiuno vachididi nekuti kubva tiri kuprimary who didn't dance to ndombolo grade 4-5 tainzwa nekuti ndombolo vanhu vakapfeka mahipisita nekuda kwaKoffi Olamide. Saka this is more than like 2 decades kuda munhu uri mukati memusic. Saka definitely unodeserva kuti anga achitambigwa kuairport navanhu vakaita sana vakomazodwa. Kana zvina kushata zvakanaka singamboiti ikoko kwacho kwavari kuinda. Sazi kuti manje project iri kuinclude nani nekuti kunouya unonzi anzi Rayvanny I think uri popular woside kwekutata indasamuzivi Rayvanny ndakatomuziva nemunhu wamwari Twaba ndasingatomuzivi kuti kuno munhu unonzi Rayvanny wakatorikwawo magodha ake zvanhu zvakanaka. Tichiri panyaya dzemagodha idzodzi heya uyu chikomana sitana dadhesi oti aiwa andikurwa nhema kana hairstyle yawandikwa nevanhu. Why should we keep it? Let's remove and let the air freeze in the air iwane mhepo tichikomana sitana dadhesi tochibvapo toenda pakuti munhu wamwariwo wakarukwawo hairstyle iyi toinda zvakare pana chikomana DJ Towers unowo hairstyle iyi nevamwe vatisingazivi mukati momo vane mahairstyle aya. Hino handizozivi kuti wasvudzunyura kera yake iyoyi hairstyle nekuda kwekuti munhu wamwari Java wakarugodhiwawo same hairstyle here ndokubva wadudunura kati apo unodudunura kana wadudunura womuvha to the next one kana yawandigwa zvikanzi nevanhu no ho makoso
iwe atikura nema yes taira yokuti hey yawandiwa nevanhu. We all know the person akatanga nehairstyle iyi mukati menyika yeZimbabwe. Vanhu vakati zvikanzi it's not you. Budi Gribi ndo vatinoziva vakatanga nehairstyle iyoyo according to vanhu vekuma-comment section in Zimbabwe. That's the only person aifanira kunge achinzi aizokomplaina in future, kwete iwe Buddhist dadhesi. Asi vanhu kwaitwa comparison kunzi who gerwa did it nice, who wore it nice, who plated it nice, handisi kuti Jones kuti zita rachoni idzodzo. Asi wazviramba akati kwete zvokwadi inini kuita umbrella here, zvokwadi kuita visicos here. Andaramba kuti nada pachiputukisi kuti adi kuita visicos, adi kuita matwins, matriplets nemaquadruplets nevamwe vanhu nekuda kuhairstyle iyi. Saka wabvisa vasara nevhudzi rake rakamira mudenga zvakangonaka still hazvo hazvina kushata. Handiti eya toinda kunani kuna MaiTt vapindirawo zvakare panyaya vakananzari ndogosara sei. Itsika yemunhu waMwari muprofita Java kuti whenever there is someone trending on social media, munhu waMwari vanomeka sure kuti vakwana ipapo ende vanotokukwanisa usingadi uchida vanopindapo. So why am I gonna be left out? Neniwo ndiri kutopinda ipapo ende ndiri kutokomenda MaiTt ndokunyora vakati zvokwadi ndinoti welcome kune munhu iyeyuyu budi wekuyekera vendombolo kuZimbabwe. Tinozvitenda toti zvakare kuna chikomana Rocky to the Rockest mashoko. These are the powerful words abva kuna Queen. Vakati munhu waMwari muprofita Java handasi kumuhwisisa MaiTt zvahandasi kumuhwisisa. Handiti konekda kwei MaiTt vasingahwisisani muprofita Java ane mhaka yekuti muprofita Java unotokubatsira zveshuwa, tirambi tinotenderana nazvo ipapo. Asi wakubatsira saizvozvo unotora chipo asipa chimwe munhu. Ndifunga kuti how, I don't know how it works kuti chipo chinogona kuenda pana uyu chaenda pana uyu wombobatsirwa, wapedza kubatsirwa chipo chacho tokwa choswa pa next person chingoda chidera. Ndobva ndaita reflect back tikati achireverani nhai MaiTt apa kuti unotora zvipo achisa kuna vamwe vanhu. Todzokera shure nendeshure wakambobatsirana neactivity yani achikomana Enzo akarira asingamboiti. Saka ndofunga kuda according kuna mwana kuda achanyikurira I don't know. Asi Enzo wakakwanisa kumaintaina whatever he maintained. Tobvapo toenda kuna chikomana Jamaster. Chikomana Jamaster chakaita hilongo nezvokwadi chikapedza chikaita akawandisa mayekera vaita nemunhu waMwari zvinhu zvakanaka. But ita sekuti 2021 unondofunga zvinhu hazvina asikunyatsa kubhluma for chikomana Jamaster. Ndo vanhu tu so far ndofunga ndoti ndakwanisa kuti ndinge ndichipenyerwa pandaita nendeshure. Saka ndazi kuti nawo kwabviwa kwayekera ikoko kwacho kwachikomana Jamaster zvoreva here kuti chikomana Rocky unonzwa kaita 4 million something, unonzwa kuita 4 million ndari varema 1 million and something man number anonetsa 1 point something million akaita maviewers within 4 days. Zvoreva kuti kuda ndiye une chipo izvo zviri kurira nekuti even muraya chechataudi tinozvitenda kuti muri kusimudzira mayouth iwaya zvese nevanhu vemusic industry ichida mudenga. Zvakanakisa izvozvo nekuti tikada kutarisisa tarenda rechikomana, tarenda raRocky to the Rockest raita sei, raita sekuderera kudai ndo matakwa zvachiitwa sikandi handisi kunoda kwei. Saka uyuwo rei uyu vhani kuda unoita kuita remix but vanhu vakutanzi gesi kuti which song yadaita remix kudadaita chidzoka because ndo yakaita chorus yeZimbabwe chidzoka iyoyo ndikati hazvina kushata zvese zvakangonaka. Saka ndo mepu yari kuenda pa toinda zvakare kudzoka reverse and sender yani ya MaiTt kuti wanga chanzi iwe chikomana Rocky akuruma zvive ndiwako zano pangwa une rako zvakare zvikanzi hino iwe zvotoita batsirwa zvakanaka singamboiti. Asi nawo iri pano ndeyekuti geza neekera
yako handizisi kuti unofanira kugeza neekera neurini iyi kubva makuseni here kana kuti kusvika ravira, kana kuti unoti masikati ndopowo churudza ekera yake iya wapedza kuenda kutoilet woisa nechigaba. Ini Saturday kuenda kutoilet kuda unenge wotoshandisa bucket every time kuti apedza kuti pabhucket osdura kuti kuti hanzi ndofunga whatever zvaanenge akarongerwa nemunhu mwari muprofita bhudhi PassionJava zvose sadzoka kwaari. Saka kuda kuti kunikirikini kuyurini kukuda ndo kunoita kuti nyama ibve. I don't know zvakare nosa zvinhu zvika izvi zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika mumastreets. Saka vanhu ndo zvavangoseka kuti is the wait for us, is the wait for us. Handiziviwo kuti kana iyo weti yachoni ungainda here kundoridza ekera mabhendi achoni nana Koffi Olamide vakabva vakabhuruka kwavakabva ikoko nana Rayvanny vachoni vobhuruka uya uyu uri kuda kuimba chibuda ziya izvo wotobuda ziya reweti. Hatizivi kuti zviro zvofamba sei kumadhiramu avo ikoko, asi handofunga imagination yangu painopotitorawo ichindaka kwakaoma. Ndiri kungoimagina veduwe kuti nechibhaketi chake here zviwarukachifamba nacho akati tucha nacho chibhaketi kana kuti unogezovata. Handizitozi kuti which time exactly, asi vanhu vanga vachinakirwa kumakomendi vakati is the wait for us. Yes, I don't know. It's in the entertainment industry. Guys, atikura nema. You don't take zvimwe zvinhu too serious. Unongo zvono zvedhero kana zvikakubata zvakubata. Zvongokugwadza zvemusi 1. After 2 days, you move on with your life. That's social media. And wototanga kuti zvimwe zvinyowani. Zvimwe zvinenge zvakakumirira mberi. Hauzi kuti zvobuda nezhira ipi. Asi unofanira kungoti brace up. Zvandokwanisa kutaura izvozvo. Chakubata zvakare. Pachikamu chinotera asi zvamwari chaizvo vana vakomazoro vanga vakachena nemaredhi avo vanga vanawo no yetidzere titodzwa nepi nemawivhi vanga vanawo tinozviwa nepi hatikwanisi kuzviwana zvinhu zvachoni. Saka ndo vanga vakachena asi kuzoti yenge iri uniform here vanga vanayo kuti uyu mhuri vanga vakapfeka zvakaita kameruni nekaredhi yeti yavo, then uyu akapfeka suti yakaita karedhi. Saka ndizvokuti it's a friendship thing kana kuti it's a what, but ndo zvese zvanga ndauya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino. Ndichakubate zvakare pachikamu chinotevera.